voice of we Africa. Mazokuda mavanga enyora ko wangu wasiri mazokuda ndeye anorambwa kana murudo ndianenge apomba ko ini ndakamborambirwei zita rinorwadza iri naye vadiwei makambondipirei ndinogara ndichishushikana panyika saka panyika pacho ndingayamurei kukanzitakurai zvenyu kunze kwemutoro ndingatakurei ndiri jaya rakarerwa nemukadzi saka padare ndichataurei madhakajakare hamuna moyo basa ramai kuzivisa mwana baba zvinoiva havatozivi akarima akadyara pavazhinji vairima hapana akadira dumbu rikazara vanongofungidzira vokuti pakati patsarisai nafilimoni tawanda batsirai lukasi nadikisoni chitori chikwata zvino hapana anoda kubatwa asi chandinoziva mwari vanozivawo iye muridzi wemimba anoziva hake vemudunhu vakatarisa gotsi guma nezvive vanoseka voti kusaziva baba kungopusavo hako baba varimo mudunhu asi matakadya kare yakaona zvakakodzera kuti nditambure hamuna moyo asi naimi baba makadya kare makadya bota raamai vangu kare kundichengeta chikava chinyakare handina zvandingaita semwana asi dai zvaibvira ndaivagadza dare kusvika vataura akarima akadyara munhandare saka maitondiona ndichienda kuchikoro nemangaye vamubepa rechingwa chadyiwa nevavakidzani chikoro chandakazosiyira munzira ndakufudza mombe dzevavakidzani kufudza dzevamwe asi imi baba munadzo ndine mavanga enyanga dzemombe dzevamwe dzakanditara musana dumbu nehuma asi makuhwa anoti baba vako varimo munomuraini vane mombe nzuma dai musina kundiramba ndichifudza dzenyu dzisina nyanga ndingori murambi wa nyama yakaora mai vakamboroorwa kwashoko ndikati ndawana wekuti baba asi pese paisvika muenzi vanatete vaidudza asi wepano uyu hamuoni guma rekwa havaizoreva zita asi ndaishuvira ndaida kungoziva hangu wakandiramba pavaitaura mazita avo Thomas Shoko, Lloyd Shoko, ndaizonzi ukwane ndazviti Tobias Shoko. Tabva kuonekwa inzi maita vana Shoko, kusaziva kuti ndaibatanidzirwa ipapo here kana kuti ndaisatendwa. Mubva ndiripo mwana wemusango, gora, mazita ekurambwa. Mai vaisava nesimba rekundirwira mumusha umusiri wavo nokuti vaitya kurambwa. Vairangwa vana veipota resva tose, ndaisiwa serudo asi chaiva chiratidzo chekurambwa. Akatanga kundiramba ndimi baba, ndangova murambiwa. Vemuraini vakundiita chavo chibhovha, vanondimanyisa mudova mangwanani ndine mbovha. Mubhadharo mudhebhe wemubhero, asi chisharukwa vari chitsva kwandiri saka ndinongoombera. Mai vakazondisiyawo vakaenda kudhorobha, vari ikoko vari kuti vakuzviita futi. Ndakazoona kuti nherera ingosiri yakafirwa chete, akafirwa neni takangofanana, changosiyana ndezvinotirwadza. Akafirwa woti dai vari vapenyu, ini ndoti dai vandirangarira. Ndakasiyiwa ndisina chandinogona kunze kwekugamuchira. Murambiwa ndini, makandisiyira munyama upenyu hunovava semuruma nyama. Namo ndinamatisa vese vanoita ndimboruma nyama. Handina changu chimwango chero chinaka saka ndisina ndima. Ndambozama kuita zvakati twasa sevamwe asi zvinozongotsveyama. Ndiri kurumwa ndichitsva sefodya. Nenhamo baba tarisai, handina anondipanga mazano saka ndiri kuruka zvichiruduruka sebhasikiti ratizirai. Ndinotarisirwa pasi semudhaka nokuti ndipo pandiri. Handina kudzidza, ndakarerwa munhamo ndingori dununu vhiri redanda. Hazvishamisi ndikatonhora ndichiri humburukwa. Ndomupei
ndisina kana chitangwena chekupinde ndakakutama. Tine nhamo vakarambwa nokuti hatina chedu. The Voice of Africa.